Masikati akanaka hama neshamwari, faro wangu kusangana nemi zvekare nechino chirongwa. Mune chino chirongwa tiri kuda kujekesa zvisinganyatso zikanwa neveruzhinji pamusoro pechitendero chinonzi Islam. Ndovimba ndine chimwe chikamu chandakamboita ndichitaura kuti chinonzi Islam chii. Ndakataura inini zvekare kuti maMuslims acho vanofanira kunge vari vanhu vakaita sei. Ndakataura musimboti inowanika muchitendero ichochi. Saka nhasi ndine zvaita kuti ndiuye pano kufambawo patinenge tichiita nekutaurawo nehama neshamwari. Pane pasiri kunyatsonzwisiswa nevanhu, saka ndo pandauya napo nhasi kuti tionesane. Nyaya yatinoda kusanangura isu nhasi pamusoro nyaya yacho kuti ndevapi varidzi vechitendero chinonzi Islam, kana kuti ndiani muridzi wechitendero chinonzi Islam. Ndo zvatinoda kupatsanura muzuva ranhasi, ndekuti matauriro ari kuita vamwe handioba. Saka ndozvandinoda kuedza kujekesa muzuva ranhasi. Ndine mumwe munhu wandakasanganawo naye mukufamba imomo, akanditi inini, honaka iwewe chitendero chinonzi Islam ichi, chitendero ichi ndechevanhu vanobva kuIndia. Iwewe waakutora tsika nemagariro zvevanhu vekuIndia. Saka ndakatoona inini kuti no, vanhu havasi kunzwisisa kuti chinonzi Islam chii. Ndosaka ndauya panapa. Saka chitendero chinonzi Islam muchidimbu chitendero chaMwari. Kana tichiti chitendero chaMwari, zvoreva izvo kuti ndovimba tisi tinotenderana kuti Mwari ndiye musiki wazvose, ndiye musiki wako, ndiye musiki wangu. Saka kana chiri chaMwari, Mwari ndiye akandisika, Mwari ndiye akasika futi vanhu vacho vanobva kuIndia. Saka hazvirevi izvo kuti Mwari vakawinza chitendero chinonzi Islam kumaIndians chete, kwete, nekuti Mwari ndiye musiki wemaIndian, ndiye musiki wangu inini. Saka kana ari musiki wangu, kana ari musiki wazvose, zvoreva kuti inini ndakapombonuka kunge ndichipindawo muchitendero ichi. Chinongodiwa kuzvipira kuna Mwari wacho, muridzi wechitendero, odedzera kuda kwake. Watoo Muslim,
Saka kunzi uri mumuslim ka hazvinei kwaunobva, chinongodiwa chete kuzvipira kuna Mwari, uteedzera kuda kwake. Watoo muslim hazvina basa kuti hausi muindian. Saka wakateedzera kuda kwaMwari, wamuslim, wateedzera kuda kwaMwari, hauna kuteedzera kuda kwemaindians. Handizvoba, wateedzera kuda kwaMwari nekuti ndiye muridzi wechitendero ichi. Handiti ndinovimba inini kuti mune chikamu chatakaita chakapfuura ndakanyatsopenengura kuti Islam chii uye ndiani anofanira kunge ari mumuslim. Ndakatsanangura zvekare misimboti yacho inowanikwa muIslam chitendero ichi. Islam chitendero chaMwari. Kuita kwatinoita kuIslam kuda kwaMwari, hatiite kuda kwemunhu asi tinoita kuda kwaMwari. Handingatedzerewo inini kuita kwemumwe munhu akasikwawo naMwari. Ndinoteedzera kuda kwaMwari akasika munhu iyeye, kwete kuda kwake. Saka Islam ndiye munhu wese, Islam ndiye munhu wese. Chinongodiwa chete kuti ukwanise kuzvideedza uchizviti mumuslim, kuzvipira kuna Mwari wacho nekuita kuda kwake, unenge watoo muslim. Zvekuti tsika nemagariro dzamakuita ndedzevanhu vanobva kuIndia, izvozvozvo handizvoba. Handiteedzeri kuda kwemunhu, ndoteedzera kuda kwaMwari akandisika. Akasika vanhu vekuIndia vacho neni ndiye wandoteedzera iyeye. Ndotenda hangu nenguva diki yanga ndinemi pano. Ndinovimba kuti tinosangana zvekare mune chikamu chinoteera, nekuti ticharamba tichingoonesana kusvika tabatsirikana naye. Tinoonana zvekare mune chikamu chinoteera. Ndatenda zvangu muwe nezuva rakanaka.